Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininuwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndini gotwe mumba medu, saka baba vedu ivo vakabva kuMalawi. Mushure mekunge baba vabva kuMalawi vakabva vachizouya vakatanga kugara kune rimwe purazi kumarondera. Saka baba vangu vakazoponda amai mushure mekunge vabata amai vedu vaine chikomba. Hanzi baba kubva ipapo pavakabata amai vaine chikomba, hanzi vakabva vachizotanga kushandisa mishonga mushure mekunge vambosungwa. But nekuda kwekuti hanzi dzimwe hama dzavo dzekuMalawi dzakauya musi uyo, hanzi nyaya payakaenda kukoti, then baba vakabva vachizonzi vainge vasina kupara mhosva, yet vainge vakaponda amai vedu. Kubva ipapo zvinonzi baba ndopavakabva vachizotanga kuita zveun'anga. Isuwo mukukura kwedu takazongoona baba vedu vainge vachiita zvekubatsira vanhu uye zvekare vainge vaine mari. Baba vedu vakashayika ipapo pavakashayika upfumi hwose uhwo hwavainge vatisira. Within 1 month mukomanashi upfumi hwose hwainge hwatsakatika. Zvinhu zvekuti zvakatirwadza nekuti mukukura kwedu tainge tiri vanhu vainge vasingazivi chinonzi nhamo. Iniwo handina kumbogara ndakaziva kuti ndichauya kuno kuSouth Africa ndichitambudzika ndichishanda mudzimba dzevanhu ndichinyiswa nemujolo kudai, yet tainge timbori vanhu vainge vakapfuma vaine mari, taitoenda kumaboarding schools. Saka baba ivo vainge vasingaiti zvevanhukadzi. Kubva ipapo baba vedu hatina kumbogara takavaona vaine mukadzi. Saka baba pavakazotanga kurwara vakatiudza kuti ivo vainge vakaenda vakanotora mabhonzo paguva raamai. Saka hanzi vainge vakamutsa amai vedu, hatizivi kuti vakavamutsa sei, but ivo vanoti vainge vachitogara nechipoko chaamai. Hanzi dzimwe nguva amai vaitombotitevera vachiuya kuzotiona ipapo patinenge tiri kuchikoro. Saka baba vangu basa ravaiita nderekuti vairapa ende vaiwanzokubatsira n'anga zhinji dzaiuya pamba pedu dzichibatsirwa nababa. Saka baba vangu ndinofungidzira kuti ivo vaiita zvekuchekeresa vanhu vachitora mabody parts, nekuti pamba pedu paikwanisa kungoti zviya ari masikati pakasvika n'anga, then usiku vaikwanisa kuzongonzwa yava mhere paine mwana uyo anenge achichema. Tainge tisingatendedzwi kuti tinge tichienda kuupstairs kana kuri kunze pane zvavanenge vachida kuita zvechivanhu. Ivo vaingoti tiri kuita zvechivanhu zvekwedu kuMalawi, but vaizviita zvinhu izvi nen'anga dzimwe dzinenge dzauya kuzosembiswa nababa. Saka taibva tatonzwa kutoti kuupstairs kunenge kuine mhere inenge ichiitika ikoko. Saka tinofungidzira kuti baba vedu ivo vaiita zvekuchekeresa vanhu vachitora mabody parts. Saka iniwo ndine matambudziko awo andiri kusangana nawo. Izvi pazvakatanga kuitika, this was after imwe hanzvadzi yangu avhura hardware, ainge ava kuhodha cement kuZambia achizodzitengesa muZimbabwe. Saka iye anoti nerimwe zuva vakati vachibva kumarondera ndopavakabva vachizopika up umwe mukadzi. Hanzi mukadzi uyu mushure mekunge vamutakura, mukadzi iye hanzi akangoburuka motikari ichifamba. Pavakamisa motikari, hanzi mukadzi uyu havana kumuwana, but vakazoti vachinotarisa kuback seat ndopavakabva vaona kuti kwainge kuine katsamba kainge kakanyorwa. Saka katsamba aka kainge kakanyorwa mazita edu nepeni yered. Saka ndo zvimwe zvezvinhu izvozvo zvinotityisa. Zvimwe zvakaitika zvinoreva izvo kuti pane vanhu vari kutotitsvaga because mazita edu ainge akanyorwa, uye zvekare kuzasi kwacho kwainge kwakanyorwa nepeni yewhite, asi tainge tichikwanisa kutoona kuti painge pakanyorwa kuti Mose muchafa. Chibepa ichi mukomanashi chakazonyangarika, chainge china mukoma. One day vakangondifonera
vakabva vati vainge vava kusachiona chipepa ichocho. Ndo zvakaitika izvi. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Tiri kutsvakawo mubatsiri uyo wekuti tinokwanisa kuzotaura naye in private, nekuti zvimwe zvacho tinotya kuti kana tikazvitaura pachaunga in public, zvimwe kuda tinokwanisa kuzotaura zvinhu zvinozotisvitsa mumaoko emapurisa, nekuti kumba kwedu ikoko kuBorodale ndine vamwe sisi vangu avo vanofungidzira kuti kutori nemabhonzo evanhu, vamwe vanhu vakavigwa kuimba iyo yainge imbori yedu yekuBorodale mushure mekunge baba vashayika. Mukoma upfumi hwose hwakatsakatika, dzimba dzainge dzichitsva, uye zvekare motikari dzose idzo dzakasiyiwa nababa vedu dzose dzakaramba kumuka. Apa dzainge dziri motikari dzemhando yepamusoro, but motikari idzodzo takasvika pakudzitengesa tichiita zvekuscrapa motikari, tikati zvimwe kuda nemari iyo yatainge tichazowana kubva pakutengesa kwatainge tichazoita motikari idzodzo taikwanisa kuzotanga mabusinesses. Asi mukoma, kana ndikakuudzai kuti pamotikari idzo dzainge dzichisvika kuma20 dzatakasirwa nababa vedu, dzimwe dzaishanda kumabusinesses avo, takatengesa motikari idzodzo. Mushure mekunge tadzitengesa hatina kana chatakakwanisa kuita chine musoro nemari, ende kana iri seimba yekuBorodale takaita munyama tikanozvipinza mumaoko evanhu vane mwoyo yakaipa. Ndokubva tatanga kubatsirwa neumwe uyo ainge ari lawyer achiti anoziva vanhu vakawanda vainge vachida imba. Saka imba iyi mukoma yakazotengwa nevamwe vane mazita avo anotyisa kutaura in public. Takatofara tichitonzwa zvichitonzi imba yedu yainge ichida kutengwa nanhingi. Ndokubva tachizotorerwa imba iyoyo. Kamari katakapiwa mukoma nashi takaita sekunge tiri kutengesa imba yekuma high density, yet tainge tichitengesa zimansion kuBorodale ratainge takasirwa nababa vedu. Mari yacho ndokubva tachizogoverana. Then that was when vamwe sisi vangu ivo ndivo vega vakatoita zvine musoro, vakatora mari iyoyo kwava kubva vachizobhadhara agent, vakabva vachizobuda muZimbabwe kutaura kudai vari kumhiri kwemakungwa. Asi zvakangooma mukoma, nekuti ivo vatoriwo stuck, nekuti mapepa avo vamwe vavo vavakaenda navo zvavo zvakatoita. Saka sisi vangu anytime vanokwanisa kungodzoswa kuno kuAfrica, ende kana vakadzoka kuno pekutotangira vanenge vasitorina, because kwacho kwavari kana kutoshanda havasi kutokwanisa kutoshanda. Vatova nemakore akawanda anotosvika kuma6 or 7 years vagereko kumhiri kwemakungwa. Ikoko kwavari ngautendedzwe kuti unge uchishanda kana mapepa ako asati aita. Unofanira kuti unge uchichengetwa nehurumende. Saka vanotogara mukemp kushanda havakwanise kushanda, zvekuti kana vakadzoka vachadzoka vasina kana chavanenge vainacho. Iniwo panguva yacho iyoyo ndainge ndine umwe murume wandainge ndichidanana naye. He was a married man. Akabva anditi tinge tichitanga business. Mushure mekunge tatanga business, murume uyu akabva achizoenda akanotora mudzimai wake. Saka mudzimai wake ainge agara ava kutoshanda kuBotswana. Mukoma nashi vakabva vachizotaurirana, vakanditiza, vakabva vachizoenda kuBotswana uko kwavakazonoenderera mberi nebusiness iro ratainge takaronga inini nemurume iyeye. Ndakasara ndisina kana sent, ndokubva ndachizouya kuno kuSouth. Ndauya kuno kuSouth ndakatombowana basa, but mukoma nashi dambudziko riripo nderekuti ndiri munhu wemabad luck chete. Kana ndikawana basa ndinobva ndadzingwa. Kana ndikapinda murelationship murume iyeye anotanga kusangana nemabad luck, anongoti kana tikarambana paya, then anobva atotanga kusangana nema good luck, zvekuti anobva azozviona kuti ndini ndanga ndichikonzeresa mabad luck mulife make. Ndikudawo help, uye zvekare kana muri yeZimbabwe kana kuine muprofita uyo anenge ari willing kuti ange achigara nesu pasi as a family, kana zvichiita toenda zvekare kumba ikoko kuBorodale, kana kuri kunzi zvinotaurwa nasisi chiri chokwadi kuti kunokwanisa kuwanikwa matehenya evanhu vamwe hanzi vainge vachingotorwa nema street kids. Ivo sisi vanofungidzira kuti
vatoriko street kids avo akavigwapo pamba kumba kwedu uko kuBorodale. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ivo vahanzvadzi vedu vari kuti vanogara kunonzi kuRustenburg kuno kuSouth Africa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi vari kutya kutotaura zvimwe zvacho izvo zvavakaudzwa nasisi vavo. Vanofungidzira ivo kuti sisi vavo vane zvakawanda zvavanoziva. Let us try to speak with her in the comment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoonda uya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndoda kungokuudzaiwo izvo zvakaitika apo pandakazoromba nezvakakonzeresa kuti ndinge ndichizoromba. Iniwo mukoma ndakanzwa sekunge Mwari vainge vandiseka because ndakatadza kuzvarira murume wangu. Zvakaitika mukomana ndezvekudai. Ndakapinda mufirst marriage yangu apo pandainge ndichiri muform 2. Ndaiva ndiine umwe murume wandainge ndichidanana naye aita zvekudriva makombi. So ndaiti paya pakuenda kuchikoro iye aindikwidza kombi yake obva aramba kuti ndige ndichibhadhara kudzamara achizondipfimba. Andipfimba kudaro ndakabva ndachizobvuma, then ndokubva tachizotanga kufambidzana. Saka akabva achizondimitisa, andimitisa mukoma, then ndakabva ndachizodzingwa nevabereki ndikabva ndachizotanga kugara naye. Ndava kugara naye kudaro aigara achingondirova mukoma, then nhumbu iya yakabva yachizobva. I think kubva kwakaita nhumbu ndiko kwakazokanganisa chibereko changu. I was only pregnant for 2 months only. Zvino zvinotongondirwadzawo pakadzikadzika pemwoyo wangu. Then that was when I moved out. Ndikabva ndatanga kufambidzana zvekare nomumwe murume. Nemurume iyeye takagara zvekuti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakamuzvarira mwana zvimwe kuda I could have been still married to him nekuti ainge achindida, but iye akasvika pakuita give up. Akafamba neni zvake murume uyu tichienda kunzvimbo kwakasiyana siyana kuti ndinge ndichiuchikwa, but zvakaramba. Mufunge zvenyu mukoma. Then that was when paakazondiudza kuti ainge asingakwanisi kuramba agere neni because hama dzake dzainge dzava kumubvunza kuti saka unogarirei nemukadzi asingazvari. That was very painful. Paakazondibudira pachena kuti hama dzangu hadzikudi nekuda kwekuti iwe uri kutadza kundipa mwana, saka ivo vari kuti uri kungodya mari yangu mahara, ndiri kukuchengetera mahara, ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu anokwanisa kuzondizvarira. It was very painful, asi chekuita painge pasina. Ndakachema kuna Mwari ndikati, Mwari madii mandirangarira, but hazvina kana zvazvakabetsera. Ndikapinda zvekare mune imwe marriage mukoma. Ndainge ndava kungopinda ndichibuda mumamarriages ndichifungidzira kuti zvimwe kuda Mwari vainge vachazondinzwera tsitsi, but ndakaona kuti Mwari havatomborina kana tsitsi zvachose. Nerimwe zuva mushure mekunge ndasangana nomumwe murume uyo ainge agara aine mari dzake. Saka murume uyo ndiye wandakazorombera paari nekuda kwekuti ainge aine shavi rehuvhimi. Mukuzofamba ndakabva ndachizonzi sezvo ndainge ndakatukwa naMwari kuti handimbofi ndakazvarawo mwana, saka zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoita ngomwa, asi ndiri ngomwa ndiine mari dzangu ndichiita zvandinenge ndichinzwa kuda apo pandinenge ndichida. Saka vakabva vanditi tainge tichazoshandisa shavi iro rainge rigere pamurume uyo wandainge ndava kugara naye. Tobva tatenga shavi rake iroro. Kana taritenga shavi iroro, then ndiro randainge ndichazoshandisa kuti ndinge ndichizoita naro mari. Ndakaona sekunge zvainge zvakanaka panguva yacho iyoyo. Ndokubva ndachizowirirana nenyanga iyoyo. Ndainge ndisati ndakambochata muupenyu hwangu. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichibetserana naye murume iyeye kuitira kuti muchato wedu unge uchizova wakaropafadzwa. Ndainge ndisiri munhu ainge asingaende kuchechi zvekudaro, but ndakabva ndatanga kuita serious nechechi gore racho iroro. Then ndokubva ndachizoudza my elders ekuchechi kuti ndainge ndiine murume uyo wandainge ndichidanana naye, saka ainge achida kuti tinge tichichata, and it was my great wish kuti
tinge tichizochatiswa nevamwe reverend ndokubva tachizochata paya. Mushure mekunge tachatiswa, then that was when pandakabva ndachizodzokera kun'anga iya. Ndadzokera kun'anga kuya ndakanzi ndinge ndichienda musango. Ndaenda musango ndakanzi ndinge ndichitsvaka hohwa. Ndokubva ndatsvaka hohwa ndikadzoka naho ndikapiwa kamwe kambiya. Ndikabva ndanzi ndinge ndichizvicheka kusikarudzi kwangu, then ndobva ndachizotora ropa riya ndobva ndazanganisa nehohwa, uye zvekare ndinge ndichizozvicheka pasi pehapwa ndikaita saizvozvo. Ndokubva ndachizopa n'anga iya izvo zvainge zviri mumbiya. Hohwa huya hwainge hwazara zvino neropa, saka vakabva vachizotora vakabika hohwa ihwohwo ndokubva vachizondipa vakanditi ndinge ndichidzoka kuHarare ndiinaho, ndinge ndichizopa murume ange achizodya. Saka ndakazodzoka kuHarare ndikapa murume kuti ange achizodya. Ndainge ndisingatozivi kutoti yainge iri poison iyo yandainge ndagadzira. Murume uyu akazofa ari kubasa. Afa kudaro mukomana parufu rwake ndakaona chamupupuri, asi mukati mechamupupuri mainge muine munhu ainge arimo. Ndopandakatanga kuziva kuti iro shavi kana richifamba pasi pezuva kana risati ragara pamutumbi wemunhu rinofamba riri mukati mechamupupuri. Rakauya shavi iri kuzodongorera mufi rikabva rachizonditarisa rikanyangarika. Rainge radzokera kudare kwasekuru avo vainge vachiridaidza, saka rakachizonotengwa nemari. Ndokubva ndachizoenda kuya mushure mekunge taradzika murume wangu. Ndakaenda kuya mukoma ndikabva ndachizopiwa mari yekare yekoini. Ndikabva ndanzi ndinge ndichigadzika mari iyoyo pachimhasa. Ndakaita sezvandainge ndaudzwa nasekuru vaya, then ndokubva ndachizoona chamupupuri zvekare chakapinda mudare, asi chainge chisinganyanyi kuvhuvhuta. Ipapo kainge kangori kachamupupuri ndokubva kapinda mandiri. Ndikabva ndanzi ndainge ndatogarwa neshavi reuvhimi. Saka kuvhima kwandinoita iniwo mukoma, ndinovhima vanhurume sezvandiri kuita izvezvi ndichitaura nemi. Ndinokwanisa kutongovhima kana murume kana akauya achiti anenge achida mafone numbers angu, kana mukazomupa iye paanozodzoka kwamuri kana ari honest anokwanisa kukuudzai kuti kungotaura kwatakaita tose paWhatsApp ndakatongomuti andipe mari akatondipa mari. Ndo uvhimi hwacho ihwohwo hwandinahwo. Ndinovhima vanhurume. Ndine varume vakawanda vandakagara navo avo vainge vaine mari, vamwe vakatosiya mhuri dzavo nekuda kwangu, munhu achifungidzira kuti kana tatanga kugara tose zvimwe kuda tichavaka musha, but ini ndinenge nditori pabasa. Ini handisi munhu wekuti ndinoda kusiya upfumi behind. Changu chete ndechekuti ndinonakidzwa nekuendeswa kumavacations nevarume vane mari dzavo. Handina nyika yandisati ndakaenda ini uko kunoenda vanhu vazhinji kumavacation vane mari dzavo. Ndakangozviudza kuti ndo zvandinofanira kuti ndinge ndichiita sezvo ndakatukwa naMwari, asi dzimwe nguva mukomanashi ndinorara ndakangogara nekuda kwekuti ndinenge ndichiti kana ndikarara pasi panouya nyoka. Nyoka iyi inenge iine zisikarudzi remunhurume, yobva yatanga kuda kumanikidza kuti inge ichirara neni. Kana ikakwanisa kundihwina musi iwoyo, ndinobva ndachizoona kuti inoshanduka apo painenge yava kunopedza, yobva yachizoita chipoko chemurume uyo wandakapa poison akafa. Ndiyo secret yangu mukoma, kana mukaposta muzondizivisawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vakabatsira vakadzi vakawanda kwazvo. Hanzi mukoma, inini ndakabatsira vakadzi vakawandisa kuti vange vachitanga kuita zvemanjuzu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana muine confession yamunenge muinayo, please do not hesitate to come to my inbox and tell me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.